Ichokwadi muri yeZimbabwe ndinoti Washington marivire kwa Bosho kuna baba isebosa correspond wa ZBC National FM bachimudi muri yeZimbabwe munotizwa panguva yese tiri mukati mekupfapfaidza takabata chimudi but right now muri yeZimbabwe muri kuda tiri panapa tiripo panzvimbo yemasai pa ZBC pano pambari studios muri yeZimbabwe ndatsikwa kana kushanyirwa nemukoma wamuri kuona vari panapa vane nzvimbo yavanogara zvakawanda muchanzwa kwavari zvamunongoziva kuti tinotaura zvinoitika mukati menzvimbo vanhu vanosvika panapa tichitaura tichizoisawo kwamuri kutsvaga kubatsirika ende pachivanhu chedu vanhu vanoti mbudzi kuzvarira pavanhu bunzi ndidzingire imbwa ukaona munhu akuzopotera muri yeZimbabwe kuti kuti pane zvarema unogona kuwana zvese asi ugoshiya zvipo zvinobatsira asi zvikauya kwamuri Zimbabwe munogona kutibatsira rega ndikwesa nyaya kumuri muri yeZimbabwe makadii mukoma makasununga kutaura zvinonzwika kuti nyika igokunzwa ipasi rese kuti mugobatsirika makadii mukoma wangu andika mukoma masvika panapa tiri paZBC panapa inzvimbo inoramirwa yakawanda pachibuda bye sai nezviri kuitika andika makasununga kutaurisa zvinonzwika chii chaita kuti musvike pano? Chandaita kuti ndisvike pano inhau yekuti makumbo yangu yakupisa. Ndibatsirikane kuti ndirapwe makumbo yangu yakupisa mudumbu mune zvinhu zvokufamba. Kuzasi kuodha yangu kusimuka yega kuzasi kwacho kuchinyeredza. Ora titaure one one mati makumbo anoita sei? Makumbo yanopisa. Right, tone makumbo rimwe chete chimbonozvariri. Chokwadi muri yeZimbabwe muri kuona makumbo azvaranditika vari kuti makumbo anopisa rimwe rinenge ritori ronda riri pamusoro iri riri pamusoro rakatonamirwa chipepa kuti maybe pasaita blawe tobva tabva ipapo mukoma wangu chimwe chinokubata ichi godha rangu rinosimuka rega munonzwa senge munhu auda kusvika panguva rinotosimuka kuita senge munhu auda kusvika panguva yekuti ausangana nemukadzi ndinotospema nguva yachiwo motosvika panguva kutorasa urume mbeu asi muri mega ndiri ndega chimwe zvakare chii kuzasi kwacho kuinge kuchinyeredza kuinge kuchinyerekedza ndirika pane zvamataura mumusoro menyu munoita sei musoro mangu munopisa muchinyerekedza muchinyerekedza pana panhuwa inenge ichida kutengerwa andibvisai tione inenge ichitamba nhova munozvinzwa here kana kuti munobata mozozvinzwa right nhai mukoma imimi pachenyu makambofamba here kuno vanhu vanobatsira kungayo kuchipatara kana kuvanhu vanobatsira kuti munzwe kuti dambudziko iri chii chiri kukonzera kuno vanhu vanobatsira ndakafamba kuri kunzi chii mukadzi akandinokora tsoka mukadzi uyu makazotanga kurwara muchigara nemukadzi here kana muchigara mega mukadzi uyu handira kugara naye mukadzi uyu ndisawira tinovigirana nokuvigirana kana muchiti kuvigirana munodanana here nemunhu aiwa iye kana kudzinzari kwedu kwafiwa ndo vanotivigirawo kudzinzari kwavo kana rafiwa tisiteni unoviga saka makanzwa kuti ndiyeka kunokurai pandikafamba muchivanhu mumaprofita zvinhu zvakainotaura achitaura zita rake mukoma wangu ndina mai guru vari panapa rombo rakanaka tiri panapa mama makasununguka kuti ndanzwa mune mashoko amunoda kubvunza murume uyu izvakamira sei ameno mukoma wangu kubva muchizvarwa zvakatangira ipapo here kana kuti zvakazotanga izvozvi zvakatanga gore rapera watanga gore rakapera na July hamuna mudzimai wemunhu wamakasangana naye handina mudzimai wemunhu wandakabvira ndasanganisira naye kana pamunogara wamakabira kana wamakaitira zvimwe zvinhu hapana kana munhu wandakabira kana wandakaitira zvimwe zvinhu orati saka makatanga kurwara muchigara nemukadzi here kana kuti mukadzi akazoenda matanga kurwara mukadzi ndanga ndichigara naye asi mukadzi akazoenda kutiudza kuti ndatanga kunzwa kupisa apa zvipitsoka orati mukoma wangu nemukadzi wenyu makaita vana vangani tino vaviri munogara kupi mukoma kuri kuitika dambudziko iri ndekupi kumvuru ndokwandogara pakomboni papurazi mudhorobha pai nzvimbo iyi pakomboni apa munoshanda ipapo here toita zvemaricho hatishandi moita zvemaricho hamushandi saka maudzwa nezvedambudziko iri makazoita sei kuti mubatsirike naro manzwa kuti munhu ari kukonzeresa izvi ndinhenge uyezve makaudzwa here kuti mimi chaakachiva pamuri kana kuti chakamurwadza kuti azosvika pakunotora tsoka yenyu imimi aite zvaakaita chii aiti iye aida kuti adanane neni aikudai kuti muite murume wake imimi pane paakamboita here action kuratidza kuti akudei maaction ndaimaona asi ini ndaiki aita sei maaction ake zvacho zvaingoitika ipapo ndizvongoti munhu aingondidana panguva diki diki yekuti uya kuno nditire chakati uya kuno nditire chakati apa ndibatsire pamunda saka inini ndairamba zvinhu zvacho kuita zvinhu zvacho zvafananisa aimbokushedza here kana kumba kwake kumba kwavo ndaitosvikako alright ane murume here mukadzi uyu haana murume
akambokwanisa here kuti mufunge kuti ari kukudai, akambokwanisa here kukupinza muimba yake mukati. Mimba yake mukati akadakwanisa kundipinza nezvinhu zvake zvaitaura kuti ndikwanise kumupinda mumba make. Ndiri kunzwa muchiti munzeve mainzwa kutaura kwomunhu aine voice yaitaura munzeve menyu, maimunzwa here kuti ndiani? Nanhasi achiri kutaura munzeve dzangu munhu wechikadzi. Asi kuti munzwe kuti ndiani hazvinzwike. Anotaura zita rake. Saka zita rari munhu anotaura uyu musataura yenyu zita. Zita raanotaura iri munoriziva? Ndoriziva. Riri kupi? Ari munhu wacho ari kupi? Ari kuMumvuri. Ari kuMumvuri. Ndiye sauro wacho muri kutaura? Ndiye sauro wacho muri kutaura. Anenge achitaura achiti chii? Anenge achinditi kana ukafamba kuenda kumaprofita nyange zvakaita sei handikurapanure. Inini ndindega, inini kana ndakuzoda kuzokurapanura ndini chakuzokurapanura. Right, mukadzi wenyu pakaenda akaenda nevana here kana masara menyu? Akaenda nevana. Aenda nevana. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika mukomana mati munogara kupi Ngoma? Ndogara Mumvuri. Vanogara kuMumvuri vari kuita dambudziko rikupisa makumbo, sikarudzi yavo inokwanisa kuita senge munhu atova panguva nepabonde nemunhukadzi asi mukadzi wacho asipo, uyezve vanotorasa mbeu kana ubaba panguva bhati vari vega, anonzwa kutekenyedzwa mumusoro wavo, vanonzwa munhu achitaura munzeve dzavo. Muri yeZimbabwe kwanze mbudzi kuberekera pavanhu kuda kudzingirwa imba. Mukoma vauya vari kutsvaga riponeso. Mukoma mune foni here yekuti kana hama ine foni yekuti tinogona kuitaura pana pandika, kana pane vanokwanisa kukubatsirai vanokufonera kuti vagotaura nemi mugona mubatsika sechikonzo chinosangana nen'anga nemaprofita, varotsvi nevamwe vanongonamatira vanhu, mapasta, mabhishopu. Saka vanhu ivavo vese tinogona kusangana ne1 anotada kukubatsirei pasina kana muripo. Makasununguka here kuwana nhamba dzamungakwanisa kupa nyika yeZimbabwe nepasi rese, nekuti izvezvizve muri kutoonekwa nepasi rese kuti baba avo vari kurwara nedambudziko, vane mwoyo chena ndonguva yekukubatsirai. Munadzo here nhamba? Ya ndinadzo dzimwe. Shedzerai nhamba mukoma. 078 65 60 182. Dzokorodzai zvakare. 078 65 60 182. Dzokorodzai zvakare. 078 65